Namatei kambuya arera. Tinamatei. Yes. Kwame mapfumo makutodya tisina kunamata. Tinopora. Ah. Kana kumba ndiso. Hadzi musikanzwe chembere yakatangira kumahumbwe. Ah. But chapachanamatike abedu vakutei. Aiwa isu ngatinamatei mai mbuya arera. Tingazvitedzere. Nhai chirudzii munhu wechechi wakapfeka bhachi. Tichinamata ka muzita rababa neremwanakomana neremweya mutsvene. Mambo wedu Yesu Kristu tikumbura nezvipo zvatagamuchira zvekudya zvichibva kune mwoyo chino Yesu Kristu. Muzita rababa neremwanakomana neremweya mutsvene. Hanzi misikanzwa yechembere yakatangira kumahumbwe. Nhai mbuya arera. Ungaita zvinhu zvokusanokudya. Unoona kuti shuwa mazera edu anayo. Ndonge tisingachaziva kuti munhu anotanga nekumunamata asati abata chikafu. Mafuta amazuva ano akugwamba mai mwana saka unotongwara ngwara kudya usati agwamba. Mai Mapfumo ukatadza wazvidzora pane zvimwe zvinhu mwoyo mako mukati kati hapana zvaune wagona. Ee munhu usaita kamwoyo moyo. Ayo. Hanzi charity begins at home. Kureva kuti kana nekumba kwacho. Unodzidza kudzidzisa vana zvinhu zvakashata. Yes. Nekuti mangwana vana havambozoti chikafu. Chinona. Mwari vanotokomborera kuti muwane simba rekuti mutowana chikafu chacho icho. Hunge manamata. Pane kuti unongotora ungoboera ubva Iwe ilita usatanga usingade chikafu. Aiwa chikafu ndinechida zvangu. Zvino zvatanamata hatisi kudya. Manonoka. Aiwa musadaro mai Mapfumo. Angaona musadaro. Angaona basmati ane riziva here? Angaona basmati. Akapota achidaro munhu achidya. Ndinopota ndichimunyima. Haana hunhu hwechiKristu. Basmati.